Daniel Chapo opinda ma1 toona kuti even the Southern African Development Committee SADC yobvunzwa credibility yayo kuti why is it SADC block iri kuramba yakanyarara pamusoro pechitiko chiri kuitika muMozambique. Vakomana chimonai mapictures amuri kuona pamuri kuna ma thousands of people vari mumastreets. Vanhu vatombozvibvunza vakati kana ma thousands evanhu vari mumastreets vachicomplaina kuti kwakaregwa ma-elections, so mapercentage akapiwa ari kuma 70 something uko akabvepi? Sanapinda mashoko anamudanyoko panapa anodiwa subscribe like turn on the bell icon. Tipinda pahindo ipa panapa tinoona pana anyora achiti massive demonstration in the city of Tete. So where did Daniel Chapo got 70.67% of votes from? ZANU-PF, see what you cost in Mozambique. Why is SADC chair quiet when Mozambique is burning? Ndo mashoko anomudanyira chiti aiwa the SADC chair ndiye anozikanwa kuti ndiye ari kucheya the Southern African part our African continent. Why is it vanoramba vakanyarara vachiona kuti aiwa vanhu vakawanda vari kuya vachicomplaina? Why is it they are not addressing this issue? Kunoonekwa kuti these thousands of people they are demanding their vote, vachiramba vachiti aiwa kuna ma-elections akadai, kana vakawanda kudai so vachiresista, so vakamuvhotera vari kupi? Mubvunzo uri kubvunzwa nevanhu vanouya vachiblema aiwa ZANU-PF vachiti ZANU-PF influence yakaita ma-elections awa aiwa vakaresva vakakanganisa zvikuru, vachiti honai ma-lives of people vari kutambura vari kustrugula, vachiti aiwa we want our vote back. Vari kuona kuti ZANU-PF infiltration yakaita ma-elections ayo vachioneka kuti aiwa Daniel Chapo anopuwa 70.6%, inoonekwa kuti aiwa ndiye fake zvayo. Imbotizai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Chaos yazara munyika yeMozambique. Pinda comment section medu, musano subscribe or like, turn on the bell icon.